Inini utaura ichi. Kamusoro ichangabira. Agare. Kamusoro idare. Mukataura imagara. Unongoisa kakaika tunoda kana ndokati. Kamusoro ichangamira kamusoro idare. Nini nemukadzi wangu takaroorana takazoshomanana. Mushure mekufamba kwenguva atezvara vakauya kumusha kwangu kwandogara. Inini hazi ndimakura dasi. Samona uri kuti chada mukadzi. Saka imimi makura wenyu kuti ibudiro pachena. Yabva yapera kai. Yabva yapera. Saka isusu varoti shiri mwawana nemama. Nehanzvadzi yangu. Gaiwe padhuze. Hanzvadzi gaiwe padhuze. Imi munozvi makupinda munhoroondo yenyu. Ndonyaya yepamberi kuti. Mukuru wangu achimamira garapo. Ichipirei mukuru. Hamuchada mukadzi pamusakapei. Takaroorana zvakanaka nemukadzi wangu takagara tese takaita vana vatatu. Mushure mevana vatatu imba yedu haina kunyatsa kumirana zvakanaka, taita kukakatirana tisakadaro. Zvino taingofunga tati tafunga tagara semhuri takati handifunga makore atagara tagara tisino chatamboisa kwana mbuya zvinooneka zvimwe kana kwana tezva zvinooneka. Saka takafunga zvokuendesa kwana tezvara. Tisati taendesa kwana tezvara, atezvara vedu vakabva vatifonera vachiti nhai wakuwasha chimbondiyeuka iwo. Takati zvakanaka kuyeukwa. Asi mukudonzerana ndichibvunza naishaba tingaonewo vatete vako here, tingaonewo ambuya vako here, tingaonewo sisi vako here. Munhu akadaro haana kuwanika kuti tienzanisane. Takazosumuka semhuri tine matsimba mana kuti tiende kwana tezvara. Pataenda kwana tezvara patakamusirwa zvakanaka. Tasvika ikoko kwakusenta dare takanzi bvisai mari yedare. Iyo noware yedare tendapobvisa kumashure $70. Patabvisa $70 iye. Zvakanzi maita zvenyu zvamauya musina mubhana wedu chidzukairai nemari yenyu. Mahambe ngemaenda norora kutanga. Mahambe before. Mahambe ngemaroora before. Samaenda nobvisa zvimwe futi. Taitaenda kubvisa mombe. Makamusati mambobvisa mombe. Tabvisa imwe chete yavakauya atezvara kumba kumusha kwedu. Atezvara kwaya kumusha kwedu. Patawapa mombe imwe chete atezvara nambuya. Yanga yechipiri. Idzenza dzimwe mama kwenzangani macho. Tendaendesa 4. Maisa 4. Iri yemari tendaenda nemari. Masvika kumva vaita sei? Patasvika patagariswa dare. Patanzi tiri kuda mari yedare takati asingatezvara mari takamboita sei? Takaburisa yedare ndo zvatinoita kuno. Unoda mari wati 70. Takadava 70 hatina 350 hanzi mari yatiri kuda chete 70. Patabvisa $70 patawapa. Chingopedza kuwapa $70 vakati kana pasina mwana wedu panapa asi kutambira mombe dzenyu idzodzo. Takati aurati kana zvadaro chitipaiwo tete kana kuti sekuru kana kuti ambuya chete tomotigadzirisa nemukadzi wedu. Zvakanzi zvese izvo zvatisi kuda. Saka takabva tazongokwirawo motikari yedu zvivatadzoka kuno. Saka tasvika kuno ndipo takazoona kuti kana kuri kuvaka musha tinofanira kuvaka tichiwiranaka nevabereki vedu. Saka kana anana madzitezva edu asingatipfuma edu tikagogara nemunhu asingatideri. Ndipo patakazoya takati zviri nani kuti mukadzi vachaendeka nekuti hatisi kuwirirana. Musha wacho watiri waka hatisi kuona. Amai. Pamusoro imambo. Ndoda kuti mutaure mukomende zvavachitaurwa nababa. Amen. Vafunga zvataurwa nababa vatanga vachiti ndine vana vatatu, 9, ndine vana 5 nababa. Pandine vana 5 nababa, baba vakabvisa mari tsvagirai kuno nembonani musha kwangu. Kwabva tanetsana. Zvatakanetsana, baba vanogara kumhondoro, ndiri kuno kupindura pastendi. Pakungosumuka kubva kumhondoro, vakanaka kubhoyera. Ina handisi kuzviziva kuti baba vari kuenda kupi? Vari kuenda kubhoyera. Ndakatozoita zvokufonerwa kunzi ko iwewe vanhu vako vauya kuno vechiti vari kuda kuroora vari mari yemombe 1. Uri kuzviziva here? Ndikati handisi kuzviziva kuti vanhu vaya kupi? Vauya ikoko. Zvikanzi vanhu vari kuno. Isu tavarambira mari yako tichiti kana makasiya makatipondera mwana wedu, ime chiti mayazoroora. Ende motora chi mwana wedu muye naye vanhu vanoroora umwe varipo. Kutoti vanoroora umwe asipo. Maitaura pafoni. Vakatozondifonera vachitonzi vasumuka pafoni. Kwakadi kufona varipo. Foni hanzi dzaira network inenge yaira. Dzakazobata wakuri. Ndizvo zvazviri kureva nekuti vari kutoti hanzi vasumuka mai manje. Totenda. Kwenyu imimi ndozvamunoita. Kana wauda kunoroora mudzimai wacho hafaniri kuziva.
kana kuenda ikoko kwatezwa afani kuziva patataura pakusangana tenge tisingavi atiwirirana mumba uyezve mashure pataura apa kuti vana vatane vana vatatu totapirira vana vatatu vana vatatu ndo pakatanga kuzungusika imba baba vakauya kuno tisadomba tiri kuti naye atakapana saka kweia madzokorora kutiaika baba kana muda kuti munzwikwe nedare tsanangurai zviri kunetsa mumba macho zvinoita kuti muzosiya mukadzi uyu musingamutaurire kuti takuita izvi hamugone nyinyi kusumuka kuenda kumusha kwomukadzi umubvisira pfuma mukadzi wauyi naye asingazivi tsanangurai zvakaita kuti musumuke muchimusiya musingamuzivise ndiye ari wrong here ndimi muri right here mutsanangurisakatirwa here zvipakati oza mamotenga kuonetsana mukachine makanetsana kwete mavonati kundiro kuti ava vakaenda kuna atezvara ava vakaenda kuno mwana wavo saka atezvara fana kuti vadaire kuti varipo here vadaire muzvotaura baba kuti atezvara kuti zvakatiita mapinduriro vakaita atezvara varipo here vagopindura atezvara tavakogara pane zvanoda kubvunza amai ava vati vakabvisirwa ipfekai kuno nembonana ndizvozvo ava vari kuti tikavarangidza munhu handizvozvo ndizvozvo sadombonyi makati ari panapa ndizvozvo ndizvozvo amai mukabvisirwa mombe sadombo wangu ari kubhoyera asi kuno pavakauya vanotora mombe kudani vakangonzi tichakuratidzai mombe ana atezvara kwabva vatorwa vakuti sadombo wavoyo asi haina kuzoratidzwa mombe haina kurakidzwa havana mombe haina kuenda haina mazvinhu vati muri kupinda munyaya tafungidzira kuti imimi kuya kwamaita kuzogara muri munhu apinyatsoziva nyaya yevanira ndo zvatati uyai mugarira kana musina ruzivo munotoenda padhuze panouye muchimubvunza mombe yakaenda here yakaenda sadombo aripo sadombo akatengesa mombe yacho sadombo wacharuka uyai chirungu wozvida kuona kuri kuenda nyaya plus ngaranganyi pane upepe hwakadai sadombo makadii mukuru wangu ininde wisdom ndo dzawanda apa idzi saka ini ndiri kuziva kuti muta achikwani handizvozvo pane mumbere mukapate zvako bcause nyaya mukuona kuti avati havachada mukadzi nyaya yavo varamba nekuti vakaramba pfuma kasi vane mhosva yekusiya mukadzi wazvo iyoyo tikuita gise zvinhu zvazvozati vaimusiyirei pamusoro changu mombe yakabviswa ndakatorwa mushure mumwe varume vari sadombo vari kure ndikauya baba wachiri vapenyu natsana vari pavo vakaitengesa ndikatorarapa ndozvandisi haina kutengeswa nemurume agarapo vakanga vari kusana baba wavo vachiri vapenyu usana wangu varipo vanga varipo munozai murumo murumo yangu anakuwana kuti ndiripo ndini hanzvadzi yacho huru anonyepesa munhu mukuru anonyepa muno mambokoti tinorwa nemapesi sei vakuti munonyepa mukuru inini pamusoro changu mombe takaenda padanga kana mombe yenyu ndikarara kuti kanwa ndikaipa ndikabuda ndikaenda kumba kwangu handinga asi mombe vakatengesa mukadzi uyu avari vakanga varipo baba wavo pakaenda mombe iyi mukararapo ikazotengeswa mukadzi uyu avari vanga varipo musadika hamuchamuda shere narinetse munaro ndoda kuti mumbe muchimuedzai kuvavarira kuti mazwa abude uri mukomonyi hakwanisi kuramba mukadzi wenyu munundiudze chamurambira mukadzi zviviri zvamungamurambira aiwa fugamai uyaiwo totoda kuti mutiite evidence yedu ubva uku tv kana zvinetsa kugarai garai pasi chaipo kana zvikunetsai
Alright. Ndiudze kagara yenyu pasati paka. Mundiudza chamurambira. Wego kwamabva. Ndiudze wachamunorambira. Amchada. Amchangoda chete. Ngatirege kumudetsa ngomumoyo. Achada. Tikadaro manje tinanga tichini iwe taurira munhu zviviri utama mwana ini chandikurambira ndichakati noti kungoti handichada kushaina kungoti kushainira munhu kungoti handichada chete munhu aenda asingazive mhosva dzake wari kuenda kuti aenda ari murima mukoma ndiwo wataura uye ati achada aiwa ka ramaikabvunzwa kondishini yamuri kuona apa ndeipi because apa ndopane kondishini homba iyi kondishini idiki nokuti ationayo kudhaa iyi ndo hombe saka ini ndati torai uchi achada andimukunzwise oye mudoti apepwe ko zvinodawo munhu aiwa mari asikume inini ndati maitati zvaro mawe ati achada amai amuna problem nazvo ndobudiwa pachena ndisizvozvo hamuna problem nazvo ibvisanani isusu toda kutindira zvataura nemumo endai zvimogara endai munosaina mukomo kuti hamuchada mukadzi.